The heads are rolling at the Defense House in Harare after a major blunder in the Army's communications department led to an embarrassing typo in an advert congratulating President Mnangagwa on his 82nd birthday. Azvipere mushe pane statement rakafamba richiendera muzora nezuro rataiona kuti aiwa kuzasi ranga rakanyorwa richinzi rest in eternal peace ed Mnangagwa. Zvashamisa vanhu vakati aiwa vakomana vedefense ava vagara vakatotaipa mameseji ekutoti mutungamiri wenyika areste in peace here kana kuti zvinhu zvimbonyatsokuitika. Sandambira masvika mudanyogwa panapa akashoka the community yese, vanhu vakavhunduka vachati chii chakuitika, not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Timina munhu mubuda munyogwa muchinzi the advert which appeared in the week financial gazette included the phrase may his soul rest in eternal peace, causing a storm of outrage and shock. Sources at the Defense House claim that a witch hunt has begun within the communications department to trace what some believe may have been an act of sabotage. Even if the public relations department made a typo in the original draft, the proof readers at the publication should have caught it before printing. The fault doesn't lie entirely with the army, as the media houses have our templates and could have simply used an old one for an advert, said one source. Tuona panapa zviri kunzi aiwa kana iri a typing error kana mistake, aiwa kune mamwe matemplates ema-congratulated message aripo akadi kushandiswa iwawo. Zvatiri kuona kuti vanhu vanouya chipa reason vachiti aiwa tanga tichiedita another template tichida kuita congratulated message ndobva washandisa yakanzi may his soul rest in eternal peace. Muri wezimbabwe izvi zvinoshamisa izvo, vanhu vatovhunduka vakati chii chakuitika. Vakomana ava kunyange nemutungamiri wenyika chitonza zvinhu zvakadai andoshamisika kutoti zvinhu zvakuda kuitika kudefense uku vana muchinguru vakuda kuita sei. Zvinhu zviri kuitika munyika yezimbabwe vanhu vakashamisika vachinzwa kuti mutungamiri wenyika aiwa onzi nedefense aiwa atisiya ashayika. Toziva kuti vamwe vanopembera, vamwe vanopururudza, vamwe vanosuwa. Mutiza mavhunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Mina comment section medu musano subscribe or like, don't turn on the